loti regedza kutiza mwari iwo chiziya kuti hauna nyasha. Politics kana ukaziya kuti kuna akatumwa na mwari ane vision haufaniri kumutiza. Ndiyo yakauraisa vana Douglas Mwonzora, yakauraisa vana Komichi, yakauraisa vana Kupe. Why? Because vanhu vakanga vachirohwa nehana netwumari twavanga vaenda tko patime yavakanga vachiri mu MDC Alliance, ichanzi MDC Alliance. Handiri kuzviona. The moment yavakafunga kuti nesuwo tirogona kutongoitawo mapresident, handozviona. Vakurwira because vana varwa kuzasuka, vamwe vari kudaidzira kuti Mwonzora, vamwe vari kudaidzira kuti Komichi, vamwe vari kudaidzira kuti Kupe. Ndovavatanga kurovana kuzasuka kumayouth. Ndovazvanosvika kuvakuru vakatanga kutopanduka mukati aiwa neniwo ndogona kuti president gaitokambena. Mwoyo Douglas akati neniwo ndogona kutora vesa usiyo ndobvatora. Iye zvino varipi? Usually the moment yauno decide kutiza chachine nyasha dzesuccess yako ndopauno kundikala. Manje ipapa pato pasingazika nevana vakawanda veZimbabwe. Because chiro chaunofanira kugona kuidentifya in your life semwana veZimbabwe. Mufundisi akatakura nyasha dzerupafadzo yako. Ndinzwe vana veZimbabwe. Haasi mufundisi wese ane nyasha dzekukuwanisa basa. Haasi mufundisi wese ane nyasha dzekukupa marriage. Haasi mufundisi wese ane nyasha dzekukupa fruit of the womb. But dambudziko raminaro ndiri kuti munoramba makabatirira pasina nyasha. Muchitwa garai pano, Ishe vachauya. Handiri kuzviita. Why? Because hamuna meso ekuidentify. Why? Because hamutona mati. Because kana uri muKristu asingana mati, then we have a problem. Because Mwari chacha anofanira kuti ataure newe chekudza nehupi. Ndosaka uchiona kuti Joseph chaida kutotiza Mary. But Mwari vanotoapia vakati hakuna kwaunoenda Josepha, dzokera kuna Mary because chatakurwa na Mary ndinda achiisa imomo. Uri kuona nyacho zvinoita sei? Mwari vakaapia kuna Josepha because Josepha anonamata ari spiritual. Chakonzeresa kuti vana veZimbabwe varambe vachiroverwa panzvimbo yavo yavanoungana inye yekuti havagone kunamata, saka havasi spiritual. Saka havakwanisi kukonekta nevafundisi vane madestinies avo. Vanokonekta nevafundisi vanovatorera mari. Vanokonekta nevafundisi vanovazvambaradza mari. Vanokonekta nevafundisi vanovapedzera zvese zvavanenge vachistruggla kuunganidza. Hazvina kushata kubvisa offering, hazvina kushata kubvisa chegumi, hazvina kushata kusacrifice. Zviite patisangana nenyasha. Handirambe kunamata inyaya dzekuenda kudenga, but dai dzanguva dzekuenda kudenga kusei Mwari vaizopaona Israel Canaan.